pai naposi taronga bhutu redu nakuzayana chopawaya tabva ipapo zvedu takuziva takwenda kufederal manje takwenda kuskyline toona kubhibha waripo akoma kunzai handi queens garden ya bhachi mutaxi maro heti mutaxi maro bhutsu mutaxi madzo mataxi akaita line so mabhebhi aya hobho mabhebhi aimo ndipapo kwakuita kunzinzi edziri kweyayiwa kwasati zvako kwakune siki chaiwo nzinzi siki and umweni anobayiwa ka1 chete watorit kuna bhudhura musa nana mudhara akazembeka kazembe vana papapoka namombeshora nana mudhara dikika uyu akazoshaya zvedu uyu kuti akafa manje manje kapa uyu kandengwa nanike nadunduru ndovakati madhokita edu manje aitirapa mayazata kumana yawauya hamunomuta takagara zvakanaka mushe tisina kana maproblem kana kunzi nhame kunzi manje kukupa 10 manje mayezo mwari kuyauko ari kundipawo 10 uyo ari kupawo 10 uyo ari kupa 20 mari chingofararira kani chingofarara noti mazuva ano kuti tinonzi hakuna kana dhora iye purudzi nemehyusa muno dhora racho nero haribatike rikunetsa dhora racho haribatike ekwasimita aya nezvimakweni zvezve ma25 cents ma25 shillings ya zvimangoko taizviti zvimangoko kanguva chino ya taiti ngoko ya shere nechiti mblekers ya 5 cents yechiti zukwa makakura time yakanaka haiwa time yakanaka ndotofara kuti ndakatokura mutoziyana nablazo taurako bodi ndakukwanisa kana kuti kuona iwoso kuchitaurawo nyaimakamboenda boma here mudhara ina ndamboenda boma kuenda kukurimandi hurumende inochibuda kahurumende ndakaendere nyaya izo dzeduka dzemkwembi chicho dzekutora mamupachika tora mupachichi maropipo naposi posi chaya ari pajostaka apa atotiza chikoro saatwe naye nditomuranandisa kuti tezve chikoro kana muchiri afana kunzi nekubanzura kwamakaitawo nekubanzura kwamaita manje isu taitamba gogo manje fesi dziri mai because tasikade kuona murungu tasikade kuona murungu mai murungu ndiwatasingamboda kuona manje murungu kuona murungu so tektek naye endi zvataita taitozvona kuti aitota mari pfuti idzi kuti tisiya pfuti takatora kana pfuti amuchasenseka muno because pfuti yakagara ichinetsa pfuti chitosiya inonetsa kana nanhasi pfuti aise kutamba naye munhu akashaya pfuti yake haurare kamo mbari yese hatirare muona pasi pano diginurwa unzi aizi pasi here hamuna kucherera pasi here hamuna kuita seheri pfuti sauri mani magara mwedzi ini asikambogara ini kugara kwangu kumurumaine ndaitogara murumaine vatononoka kuti bhatara bheko noti zve zvekuti ndaita 2 weeks kana 3 weeks murumaine mamusikatamba nablashiko nasheki takatamba nawo blasiko mangori akasauza eka blashiko wakariwe ngudzi wakariwe ngudzi manje nawira busani nana kiro josam ya nana soksi ya vamune vanhu ena ebheromadya chikona mombe nana muchemwa nana jo chiri kumuzaya jo madya but vanhu ivava ndo vakatonishaa kuti imwe nemari yanga wanayo vakuenda kuzviti wanawo mabhizinesi men koidhaki fefezibonemba moyo andakarimezi dhaki kuzobva kakujererereka renhikika reaizi kariri vakapiwa kanyembe napabake unzi wabva uko chiona kuchirana kazvinezvi vese mapasina munhu chaishekana ipo paipe vese vakarirenhikire chete nabheri matya mupenyu nachamboze ndokoza chimwana chavo chiripo chimuzukuru chimuzukuru chakubatawo mari mazuva chikutengesa wawaka paipai manje wewe mwana akaita semanje mwana akaenaniki namai asi mwana wapapa aiwa kumutakumsende kwakumberi manje kababatinambekwanisi makutenderera tozakabva isiriyesi vera scott ainzi scott ka madya scott madya aiwa upenyu asi mai manje makaiona munoira sibile aiwa inika ndautaura kuti ndine ndakarekeza kutamba mukwimbi 86 indamfield 86 tamuna 2021 ya 86 handidi kana kunzwa kana nyaya iyoyo kana chichichi si umeba
unosaka handikanganwa unoziva taiwirana takabatana zvekubatana zvezvi you came one day ubva wanditora anoze imba wakanditora wakaone kuti 3 guys ziri zvawakaonazo ya tatamwa bia ubva wandisiya padheni wandisiya padheni ubva waenda nemafero aya pasina chinguva wakabva wadzoka wakatiti ngomarozi pane chii chandashaya ndichiziva kuti waiti chii chawashaya handichaziva kuti chii chawaita washaya ndakati chiruzi kumafero ako aya wakaona waya wakati mfunge ndashaya nekii uvuke ubva wangoenda ende wakaenda wakatsama endi namanje ndichitaura timi uyu ndakamutaura uyu initotaura ndakandofungeka ndaiwirana nasina kana nhamo nemunin'ina wangu ndisina kana problem kana nechi asi unoziva nenyaya yekuti kuti munhu anenge auya zokutora anenge ane vamwe vanhu vafambire chimwe chete vanenge vachinhonga timi ozonditaurawo futi nanziro zvandakaitwa namakanike wapo vakuizwa ndidzimfanari apa zilenmo atora timi anonokutengera wawa ana uye uyambira 50 use hazvina kunaka zvakafanira izvozvo kuti munhu opiwa zvinhu wapiwa zvinhu wakuenda kunotengesa saka uri kuitei hapana zvauri kuita kuenda kunotengesa apa uri kupiwa zvinhu utokavha iwo nehwawacho nawaunomwa uyu zvimbobhalansawo panguva yacho naiyo wakuenda kunotengesa futi wakutotudzira futi wawaiwoyo ndamukubvunzai mubvunzo wangu chaicho ine upenyu hwamukurarama naye manje kunzi pamwedzi chaipo kunzi mari yamunoda pamwedzi kuti murarame mimi nemukadzi wenyu nemhuri yenyu pamwedzi musataure mari yekupenga aiwa noti kupenga ini pamwedzi kana 100 is right 100 pamwedzi pamwedzi zvokuti ndakataura nevanhu vangu vari kudiaspora hama dzenyu vakakwanisa kukupai mari iyo zvinenge zvatoita handiti mari yakawanda aiwa chivataurirai manje imimi musatauri mazita avo chivataurirai fanga iwo variko ikoko idzo hama dzangu idzodzidzi dzinofanira kutosimba kutosenza kunyaziva kuti kunoka kunomeita zvakaita sei zvakanaka vakaonawo kanokambishana o zvinonetsawo ikoko mabasa zvinonetsawo kwavariko vakaonawo mbishana so vari kunokumusha ndokuti zvavo zvirambe zvichiita sei zvichifamba zvichiendera because tinoomberoka kuti totenda nezvamatitira izvi totenda nezvamatitira hazvizombomeroka naikoko because makomborero anenge achibva kune munhu wese nandizvozvo achifarawo achitendawo saka iwo hama dzenyu dziri kuko zvichakuonai nezvamataura izvo ende ndovimba kuti kushayiwana anokuonai kana ipapa mberi apa hamwedzi uno handifunga unopera february uno hauperi motoonana pamwe ndatouya pano akutaura kuti mudhara mariabvataura chizu mari yako iyi akanzi ndikupe mari yako iyi unoziva vanhu vese kana vari pakarika zvakashamisa sereki kuti chizuu izvi nemari futi pamusoro konhasi koimimi nhasi chete ingawaundigira nengingi aiwa but nhasi kuti upenyu wenyu ufambe nhasi munenge muchida mari nhasi ndingangoda zvangana 10 10 pe 10 yaona sure ndikatenga nyama potutei izvizvi iyosoda kuenda kutenga na chihuku 10 imari yangu okay ndakupai mari yako kudai yakabatana ndokupa yakachinja kana yakachinjika yangu ndemadhora yangu ndekubhengi chaiyo yes and yes 1 cheers. Aiwa ndekuti aiwa inini ndeyangu imari yangu from your pocket I know from my own pocket takada kutotenga bhiya patatoshaya change okay change inonetsa change nenyaya ningika but ipapo ndangoitirawo futi kuti kana muchida kuizoitawo kuti madhiriti wenyu membuisaka dhora takachinjika izi kushandisa
ndokuti ukasvika ne10 dollars zvenzinzi zvese zvapera mu10 dollars unopedza utenga zvausikadi kuti 10 dollars zvinongoita sei mafuta unawo mafuta ariko zvese sipo iriko uchade kungotenga nyama kutenga nyama kumukadzi munopa mari pa10 dollars mukadzi ipapo manje ka uku 6 dollars ka mukadzi ndopawo 3 dollars yomudhareyo bozikachi nyama kai 100 yake ona nyama yandu kunotenga ka hukiyo ndiyake vantu ukuinenda mari huku mazwana zvikuita 8 dollars 8 dollars kuno kudzuri zviri kudhura aiwa ya ndio price yacho because isitotenga dzakawanda saka dzinotichipira amuri right ndakanganwa kakuti isitotenga dziri ma2020 saka dzinotichipira vanokwakubisawo mbichana dziri kudhura 8 vange tichiba kutotenga mari 4 dollars 3 dollars 50 right now so riri mu8 riri mu8 kana kurima ndorima izvoko pasera apa mune munda pasera pana muchenja apa ndorima onekana maoni izi ndorima ndikapinda mumunda makuseni moni dzeujeri aiwa ndamboropo me so ndamboropo me ndakatanga kupinda mugame ini 1972 mune makore mangani zvo indane 64 makuru 64 64 jamu saka makazvarwa 1956 57 24 September form 4 makasvika form 3 makatadza kusvika sekupo inyaya yemari yekubaira yemari yekustilling iyoyi nenyaya yemari inatokwanisa takapfeka tushetu twetu kake twetikahomoka tidiki akata so nana wiladawa naniki ngobva chete apa takutoenda kurengu kuti akutamaka manhiki mabururu kaya anoza mabururu aya uye mapirini kaya atakatanga kudhobha kaiwa mapirini aya tidhobha imomo kuenda kuchikoro so neka2 pounds kako ka3 pounds kako ticha boona ticha ruchemanzara wakutokweretesa ticha pachosaki afuta pachosaki kokusenza makamusenza kusenza ndasenza masasa kupa wese mamusikawaroishi aiwa aiwa vepabasa aiwa ndaitobva zvangu ndatotamba zheti rangu ya tize manje ndaikwira nikika ndaikwira muchechi kuenda kumasasa saka naiva ndatamba gemu rangu chi varingi paipai kuzoenda kubasa kwekata wese kusada kuenda asi ndaingoti arekendisaaaenda matobira vanhu palaine mari yangu zvese everything zvese and futi pabasa ipapo ndichidiwa zvekudiwa zvezve nemubvito wachona ndichidiwa zvekudiwa zvezve nemurungu achindida zvekudida because achitobvunza kuti smati basa basa rakuti panapa unaona kupi smart yese nandauri babangu inandreva because babangu akaridriva vachidriva nikarari motawesi vakazobva warari motawesi vaenda kotitenda bhazi raita mari murodi bhazi ipapo raita niki 7 pounds 7 pounds bhazi 7 pounds ari masenzi ndingangoti nguva zachona ndingangoti kuma 16 17 or 13 here sense aiwa takuisa mapounds kamanje kumapounds ka because bhazi chairaitwa 7 pounds 7 pounds bhazi because dhama yakairi panikika pazambesi kuchukisa apa pazambesi pachibhaochaizozambesi pasanidhiwa apa ndopapaneniki dhama yekugadzira mabhazi dhama yakazotobva apa yakuenda kumasasa 7 dollars bhazi 7 pounds patenga bhazi isingabatike bhazi ndo raita 7 pounds 7 pounds nokuda tokukwira bhazi kukwira bhazi tiki katiki kaikakatuendakusenzi kaika nemapfumo kakaika nemapfumo kaikai kukwira bhazi saka maendati atopinda aiwa munokupinda basa ende pasaidi papa mokupindawo zvevideo saka ndivanotaura newe munhu uri pava padhuze dhuze ndachitobva kuna vidio ndezvifai asairwa zvepi aiwa asakakura dai afana akura navasivayo ndo wakaona manje akuti tapa pari kudyiwa mara vaizviona manje kuti apari kudyiwa mara pari kudyiwa mara asi awi mugemu aiwa hembe dzenyu manje hembe maiteka butsu butsu ndaipfeka pairiver skin nemabhaka
negrasshopper achipa neperekatini ana coxmo atikapfeka socks coxmo diamond socks ataipfeka macoxmobabarodija nachosmith nana mickles navaizviziva kuti vakaiswa mari nematsotsi akauya chiri vakafura uno iyo zemhamauya so ningobuda chete soti vaisha musoro pamomo munagumira apo irapo ndeve nemari ekuti baba vangu namai yangu soka tavekera mari soivhara magete novenga mari iyoyo kuvhara magete nabadza laiti so masikati so chidzimari aizinondirugira mapurisa iyi aizimari ndirugira mapurisa ende apa papa nenyaya iri nyaya yemari pamba apa una mapurisa edu kuya so kwakatiswarwa mari ndurorens because kunenge wasunga kavamwe ana innocent sumu vaisi vaiva ana giviwa kuzofa vaivai innocent sumu ndiani captain wemafoni tada captain uyu nana wiri maunga nana giri maunga atinawo yesemfield anawo full time nana givi scorpion ninawiri yambosani papakire maichovha hai papakire maichovha manje papakire fight panaiziwa nasamburwa futi kana 2 minutes kurwa nimwe 2 minutes aiwa tiripe makadiyo makasimba ere mama 2 minutes ndopedza ni zvipakira taiwa manje bati makanakizo analizi ambassador chitoenda muambassador meme kutenga draft rako so patebhuru paipe pakaunda paipe chikafu chinenge chiripo ndochekutengeswa iwe chimwirawo chinonga nzungu kakarika live mai macho akaita pane chauno hamuna zvakatovharwa zvese izvozvo hakuna apa pane machips apa pane chii apa pane tunyama toe tune mhiripiri kuti mukuyu chichichiti gomana ini aiwa apa tichanaka hatingotendi aiwa zvinonaka zvakatadza kunaka isu zvinonakira vana vedu saka chiona takabara manje andizvo zvinonakira vana vedu at least mavataurira kuti makambotamba puresha aiwa puresha takatamba kana iye vazukuru vangu kana iye munin'ina wangu iye arikoka kuti azive kuti kunze kuno ini ndasikatenge trouser 1 because nandiri akoma 2 nemufana wangu uyu saka nasikatenge trouser 1 ndaitenga kana matrauser kana 4 kana 5 ndoziva kuti wiki ine ndikusenzera matrauser chete next week iri kuuya mabhachi chete next week iri kuuya iyo bhutsu chete next week iri masheti chete asikatenge chinhu wani uchiti chibuda apa ini ndikabuda so mukoma wangu akabuda apa mukoma wangu akabuda apa vanhu vese murodhisi vaingoti inga vanhu vakafanana idresi zvakanaka kana chichichi baba chaichai baba rodhisha kuti ndipinde inini mababa rodhisha mamusingapinde munhu mutema saka papana lazvemuna peter sati akarisandraita akashaya zvake ainzi devi saka devi uye manje paainyora mawindo during christmas time iye achidhikorita mawindo meme ichichichi abva vafunga kuti vamwe arikuita se ari kunditengesa kuna baba ana baba yo akakura kudhara vachiona mafilimu baba ndo paakazonitaurira manje kuti hari new pocket baba rodhisha hari new pocket baba one that white man kunditaura so akandidetsa so baba ndapedza kutamba mwe munhu pafrandi pake so uya bva ndibhomba sakanzi uitogara naye kumari yainira miraone manje zviri kuitika ipapa apa pasina chinguva nanatema mveti nanatendeka nekwe kuna baba kwekwe baba vandidetsa kuti uya munhu akana asingatyeke kana kuvhunduka kana kuti chii enda kuna baba kwekwe akana yapizi vanzi how did you win that game in which game hari new pocket you're too clever, you young man. I didn't know you play like this. Hari new pocket. Wakambona film yacho na yeno zari na James Carboni chichichi. Takaziona ndina chizu. Chizu uyu. Taenda palipata. Ati chizu pane film iri kubuda. Kanzi hari new pocket. Handi unoona na Daniel chizu. Tanoona film iyo. Ndati okay. Baba na mai ne mwana sikana. Vari 3 aitamba mukwembe zvokutamba zvezvo mukwembe zvezvo zvakutamba mukwembe zvezvo kati saka baba and people baba ipapo manjika baba azeki ipapo aipa marembe apa baba azeki maindo akari mupriso pageti zikanzi come here avadedza mupriso uyu
Saka must let this man jumping inside in my shop buying clothes. Ndopinda kwandakaita mapapu. Anachavasara vese ndindakatoendera mbacho. Yeah. Chavasara mapazu. Tuwirana zvikuirana zvezvi. Timwe vatengere vakasabvumidzwa. Vasingabvumidzwi. Vasingabvumidzwi kuti singasangana nechavasara kana paringi pepa ichimirira mabhazi ana tenda aya. Ya, ndakatengera mbacho kaya. Ana Patrick kura kurerwa. Ndakatengera mbacho. Ana Vincent kura kurerwa. Tengera mbacho kaya. Ya, vadinga chaiwo. Ndakapfeka kana bhutsu so. Bhutsu kaitenga kupinda katenga mapapu. Katenga chiruzini mapapu andopinda. Umo munhu anenge ari pasaidi apo ubva afunga kuti pamwe ndikapiwa mari handichaina unotenga ndakutya mari umwe munotaura kuti afunge munhu yariwo nesisiri ndipe mari yako anobikira ofika saizi ane mudara saizi 9 ofika saizi anofika saizi 8 awareti mangwana iputsika kumudara ofika watengera putsi yakanaka yakanaka aiwa ini ndakamupfekawo achotsera manyoro Portugal haane hashipapi ndakapfeka negrasshopper nepathfinder ya ndoza dziri bvudzi nana equest zvakazobuda kazviri zvine macolors makazi wako manje wakakutochinja ka original yachona chaichairo equest aiwa bvudzi aiwa tonadzira nezvimahairi zvokwanaezvimahairi ndizokwarata njananike kana spana roberto ka nana joan iris ndakapfeka nematroza emagepi maberi bottom kamagepi zvimafly matroza ainzi magepi ka ainzi magepi akarowa apa poketa bonzi gepi ayo takambochena kani nematroza aya namanje ndinaombo munawo matroza aya ndinaombo bai manje kana mafirimu munogona kupa vanhu mafirimu vanoadaka ndinawo ndinotoene masuta achona kabhachi kablauzis ndinawo masuta achona mbo masuta ndinaombo matrauza achona ekuti pese apapa apo kune kwakachibata uno ya enda ana homwoko kane kakasanya ndinawo mbo kana mai maenda kutora wanumbu kuratidza kuti iri aiwa ndinawo mai afana vedu yakwaratidza kuti ifashoni iriko mazuva ano zovandokuti mdareba saka ndimbofunga rimwe zuva manje ndimboitimba ndimboitimba zvangu soya pange pamuchatumirwa kamari mumboirowa ya totoerwa totomboitimba zvangu uiti titi bwa ya bhutsi mushe so panototi ko isutu iyi endi masuta achonaka kuti afana havachazoziva kuti timasuta aya ndegore ripi kana chii ndakudhara ini maelephant skin handinawo ini ndine elephant skin ya76 77 78 79 4 maelephant skin handinawo iyo zvati mumbomu ndinawo 4 achiri kunzwa aiwa because afana vese kunzi uenda kuchikoro kwekunzi kakasimatike kuchikoro kwese kwekwe vazukuru vangu vese vauya pana panyazo ticha chitotaura kuti iwe ungapfeke kukunda ini ndikukufundisa ungapfeke ini ndikukufundisa ungapfeke ini ndikukufundisa apa pakaipa tonadzeka kanaka kani aiwa mudara aiwa mune phone number phone number taurai 07 33 56 7 330 dzokere 07 33 567 330 zita renjere Lawrence Mkanga munobatika pa 26 Olin Street muresa yamane shamwari hama dzangu dzese muri kumhiro uko hama dzangu please hama dzangu yatirarame yatizvibate ya ana Sidina ana Teresa ana Godi ana Erwin ana George ana Melody Zimbabwe nana Tina Zimbabwe nana Musa nana Trench Morari please mese muri koko please munamate chirwere chisati pinde chichakupinde iwo because chirwere chimunyasonzwawo ndokwachakabva nacho please totenda Mwari atichengetedze and please ndokukumbirawo munamate pamwe tinorerukirwa chirwere chinotinzvenga ichi and zviri kutaurwa izvozvo garai mudzimba chichichichi titedzere mutemo wacho nokutaurwewo nemasanitizer ari kutaurwewo toitawo izvozvo pamwe tinoyambuka hatiziye zvedu Mwari ndiye anoziva kwatiri kuenda maita basa mudara cho bless up sure